Kanengo Oyo rapavana Kanengo Wata hivyo zitapata hivyo famba naye ndokutora kwa saidi kuti mwana akagereswa satanizi. Anomwambo muropo wantu. Anonwa ropa de vanhu. Mwana wako kumeyangana fit mesh. Mwana wako yokamutarisa muroyo. Isatanism mei. Isatanism iyoyi. Udatichitani kwewe. Yo udatitite sei nenyaya. Ndero ndabatsira seku. Isaka ndauya. Pachikoro bamfunza hapo wense vanyinji vacho masatanism. Pachikoro paanodzidza ipapo vana vazhinji vese vakajoina satanism. Udatichitani? Udati ndite sei. Ukira kutabatsira seku. Zofuna ndobera kumwini. Zofana kutosvika kumba kwako. Paanogara ere apa kana kuti Kwakupfunza kumwepo. Fari kudzidza ikoko. Adadzonga antu adawandisa. Akabata vanhu vakawanda kwajoinisa satanism. Mwei. Mkulungulu wa satani mwei. Atwa mkuru king wamasatanism. sekutsanangura kwaimboita ka bozi aitombotsangura izvozvo achiti ini ndinoda ndiri pasi pemvura ampita pasi pamanzi mwina nzachi pasi pemvura vanoenda kunopinda uchinwa ropa ipapo achita mamiting awo fitu muroshi mama wacho arikupo amai vacho vari kupi varipo paafundisa afuna tourayiwa mama wacho namwe iye akatozoramba kuti auraye mai wake chete ndonyaya yasvitsa kuno mama wacho afirise mama wacho tangu chitakobiri meshi mai vacho afa matanga ita mari manje uchisa manje mari akawanda kuzvona tani zvinchita vana kuzvona sei zvinoita vana izvi sekuru zvinosiririsa because taingogara ndakangoteya nzeve everyday ukangonzwa unofoni utozwa kuti yachaya umwe musi akatombotiza apa ndikazomutsvaga kusvika past 7 ndichimutsvaga ati akazowanika ari Westgate kubva paafundisi netsoka chimhanya svika ko ivhevi mpepo ichankata vhevi izvozvi paari apa mhepo ikoko wamwe akari kumutongesa izvozvo ko waenda tari kwakanengo iwe kosei waenda kwakanengo unotifumura ndozvaari kubvunzwa akumvunza nzache vhevi izvozvo ndozvaari kubvunzwa ipapo sororala madanyamana manje akutongesewa kuona kuti ari kutongeswa ipapa paari kotani wapita danuko kuti sei wasvika ikoko uda kutifumura wewe uda kutifumura here bwendo wafumura meshi ende ndokwafumura azikuima handisi kumira ene nkani azikuimira kopano nawo iyoyo haisi kugumira panapa iyoyo tofuna kuimaliza toda kusvika pakuipedza ivevhare vemesha danyamara izvo zvaakatobatwa vari kutongeswa asi kuti nanzachi nevamwe vake una chakureva une chakuda kubvunza asekura ndina because wandoenda gara nezvacho zvaanoita katagara tichitomboona kuti ndo zviripo pa akatanga kuumburuka pamusoro popa akatanga kuumburuka ipapo noona kutadza kuziva kuti chii tenge njoka so mashi nyoka sofamba nemizvo achibava mashi achizvuva achinyongonyoka mashi azvinonyongoka afana kupita mumazi anofanira kupinda mumvura ndizvo zvaanoita kotanenge ndichirewana chiko chakuita basi hanzi sei uri kungodaira sekuru ndakatombozvizwawo ndakatombozama naye tikambofambawo naye zvese vanhu vatadza kuzvimalisa ka vanatadza kuzvipedza ka pata kuzvimalisa impano tiu kanengo ndini ndoda kuzvipedza nini ndini sekuru kanengo batsirei sekuru mwana iwe tenga masi uike mukopo ubwere namangwara ndimutsudzure ndifuna ndireve naye mashi saka akajoina rini iye manje hatauri kuti akajoina zvarini bcause pakutanga pataimubvunza newe hapana here zvawakambopiwa chikoro kutanga iramba maiona chii chakaita kuti muzomubvunza mwana kuzosvika kuti tibvunze mwana isusu mhepo iyoyi semapindiro yaikaita bcause mhepo yaiti ikauya nezvacho zvaanga akuita vanhu vakautaura kuti nezvatinomboona mumatv nezvatinomboona vamwe vachibvunziwa mwana wenyu anofanira ngakaita sei akajoiniswa satanism saka tandipa kutanga ndati ndikamubvunza airamba but pane umwe amai waakazonogara nawo pasi waakamboenda naye kuchechi ndo akazombomubvunzisa muchemusha achiti inumboti ndikarota ndorota ndiri pasi pechi pemvura ndichiitosheya vamwe chi nyama ndipo takaziva tikati mwana uyu
anofanira akabata paombe ndokuzotanga kuzofambawo naye kwataenda takambofamba naye achimboti zvaanani but unoona Steve achingodona zvaanani asi Steve anongoita sei anongodona andinokuona ndokuzoziva kuti akaita kuti uyu anenge akaita pano kubata-bata kana kuti pane zvaakatoitiwa saka ipapo muri kumba anomboita saizvozvi akatomboda iso anotozara kuti ungana apa anenge achifamba zokuti wana sekuru zvanofamba neiti utu famba tone achidai so maziso amwe musingaone chibreak ichi nokutungona white chete rurimi rake richiita se richitamba so faster achishona dzimwe dzenguva anomukuona anozoti papaipaidzi ngomukambata mukambuda se unozoona pepe wasunungura ika oti ndanga ndiri kuti akatomubvunza izvozvo kuti anozoti hapana zvandiri kuziva but pekupedzisira anga kutaura kuti ndotanga kunza musoro wangu unotanga kuita se ndotanga kurodzwa nemusoro ndikatanga kurodzwa nemusoro ndotoziva maiso kuti pane pazvoda kuitika pane mumwe mwana wakatomudzipa lake kutoti vanhu vakatozita se vakatozomanya mungweresa Choka. Funa tichitemo. Nando kana tuzviite. Vredo. Ari. Sejarumbi kabaran. Masih. Wahai kamu kalau bilang bu. Alikuwa wacho. Waziona. Sana mzimu. Watambura.
Zamara. Mutse baba. Mutseni Zamara. Ngabule koku. Zvimbisambo chisoni manje. Unobviswa urombo zvakadai. Unoona sasa. Mozisi zvakanaka itonyora grade 7. Bada kutotadzira kunyora grade 7. Autoitadzira. Jonathan. Saka kutoona sei zvinhu. Notebo izvi zvitakanamba kupano manje. Hazvina kuipasi zvinhu ndinozvipedza panapa ndo basa rangu. Chimuthanisa dzina vefu. Dai dzetoni timbodzo pasitara ni. Tudaire. Tamara. So, Primrose. Primrose. Yes, uribo. Chicha chitika. Vanga vachikuti chivana. Pawanga wakuda kutiza apa, hanzi chi. Taura usachike unokuno kuri kuvasekuru vanokubatsira. Hanzi waenda unoita sei? Ndiani anga achitaura? Dzinonzi ana taura sekuru vadzizive, sekuru vari pano vanokubatsira. Fadzina Esther. Saka hanzi waenda kunoitei? Iwe uchibva wati chii? Vana wapindura. Kopo wanga wakutiza apa vanga vachiti chii? Iwe unoda kuti zvipere? Oh. Hanzi nasekuru wakapinda sei muzvinhu izvi? Saka pawakazoona kuti iwe ndio mumazva wave mune zvinhu zvesatanism, chii chamakatanga kuita? Hazvipo, wanda wambotaura. Wanda wambotaura zvekumvura. Kumvura munoenda kuniti? Iwe, kumasa kuita chitatani? Hanzi kumvura kunani? Tuzembo, kwini. Hanzi taura tinzo. Kumvura kunenge kune vanhu. Chitatani nawo kumwe. Namuchite. Pamwe chidya nyama. Nyama yani? Yei, yemombe, yembudzi. Nyama yei. Yei. Vanhu. Vanhu vekupi? Vatinouraya. Vamunouraya? Ndiani Apa uraya ngasiwo. Ungaziva kuti wauraya vanhu vangani? Ava vasana mboraya munhu. Uyu ngopasuwa nyama manje. Ko kuindia mune mchina uniti? Kuindia manzi munoenda sei nasekuru? Ndingoita zvekuzotorera ndakarara. Munoenda nei? Munoenda nei? Ishiri. Munokwira pamusoro peshiri? Saka munenge mchina uniti kuindia? Ndinoronga kuti tunangagona nouraya vanhu vangani. Kana kuti mangwana toenda kupi. Ndizvatoenda noita. Saka wanga wane chigaro chipi musatanism? Chigaro changa ndinacho changa chiri chekudza vanhu kuti apa musaende. Kana kuti izvi musaite. Changa takangoiswa muchigaro ichocho. Nechekusiya vanhu nyama. Siya vanhu nyama. Ko paunotowana vasaende panenge pakaita sei? Panenge pakatewa. Kutewa nani? Nevaridzi vepapo. Hapasvikiki? Ko chamanga makunetsana chii chazoita kuti utange kufamba zvinhu zvinenge zvichiita? Chavari kukurovera chii chavakatiita? Ndarambire kuraya mai vangu. Wada kuuraya mai? Kuti vai kana vafa zvoita sei? Ozoita mari. Noita mari? Panoto neshamwari yako yakauraya mai ane mari? Ndiani? Anonzi Lin. Anzani? Lin. Aruponi vepi linyo? Siku? Kustepford. Ari kupi? Kustepford. Ane mari? Dawandisa. Yakawanda mari yacho. Kwe wakarambire kuuraya mai? Wasufuna kubiri wewe? Hanzi usuda mari. Ndiswire. Haukwanisi kuchibuda kuti siyambo?
Kuti ubude imomo zvisiye ukurambidzwa ere? Hanzi chii? Angunyango watifumura ndi uchangora mbori wedu chete. Nada nama. Hanzi zvinopera nasekuru. Akadaitwa mashi. Uzambo ichi musachivhare pamaso ngaibule chiro dalo mashi. Vantu avayangani bwino. Hanzi chini ichika ichi zviri kuitika izvi. Musazvivhare nokuti ndine dzimwe nhau dzakadai dzandakachengeta asi ndichadzitaura ngokumberi kwati kuenda. Ndifuna ndibwere kumwe kwakombo ndithandiza vantu vavenze vabwere timenye nchito. Hanzi ndichafanira kuti ndiuye pakumusha kwako kumba kwako. Handitika ndodaidza vanhu vese vari kuita Satanism iyo. Timalise nekagurupu kaombo mashi. Ndipedze nekagurupu kacho zvine zviri kuitika pachikoro apa. Zvimare! Zvipere zviri kuitika. Nkhani yoipa mashi. Nhau iyi yakashata vanhu vapera Iwe kunaka mashi. Yana kunaka. Ari kumaliza vantu kufiriseni? Vanhu vapera kufa munzira. Maaccident asi kumara? Maaccident haasi kupera. Ndamweya vantuwa. Ndiwo Satanism iyoyo. Akafuna muropa mashi. Vakada ropa. Achita minimini meshi. Vanoita mashiripiti akawanda. Kuti vantu vafiriseni awane muropa mashi. Kuti vanhu vafe vakawanda vobva vawana ropa. Ujonathan. Uzviona sezvinhu. Yeipa nkhani. Nhau iyi yakashata. Government inofanira kupitirambo nkhani za Satanism idzi. Government inofanira kutopindira nhau dzeSatanism. Kuchikora vantu vese machamana manje ondochitaita kudhate. Vana vechikoro vese nematicha acho vese saka nevana vokura vese munhu wese achangova muroyi. Zvinchite zvacho. Manje zvichaita nyika here izvo? Imba ndipe basa raSatanism ngabwere. Inini weSatanism ndo wandiri kutoda. Ngabwere tikumane meshi. Ngawe tisangane. Palipo zvanondiita. Hapana zvanondiita. Endo kauza nzako ifefi akutodzidziva kuti uripo pano. Hanzi izvozvo ari kutotarisa izvozvo vamwe vari kutosvika bata vatadzosvika. Hapana zvanondiita. Hapana zvanondiita. Nechitodiuka nengo. Ndonzi sekuruka nengo. Pasina Satanism. Satanism pasinayo. Mambesesa. Nzwisisa muzukuru. Ndonkhani. Ndonako. Bana zvakawanda mezi kuchitikambo. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika. Apa hasi kukwanisa kureva kuchambo. Apa hasi kukwanisa kutaura izvozvo anotaura zvese ari kutya. Akuchanzachi. Ari kuchava Mwari. Vatifuna kuwafumura manje. Vatida kuwafumura. Zvimare. Zvipere. Mambesesa. Nzwisisa. Aifana kupaswa karo zachembo. Aifana kupiwa motikari dzake. Ringi rake. Nezvinhu zvechembo. Nezvinhu zvimwe zvanofana kupiwa. Ukujonathan. Ukuzviona sei? Sakaona sekuru. Wazi kama kandurani kanoita so pamba yuko kufura so. Ndakatoona ndega kuti mwana uyu asika. Ndopano nkhani. Ndopane nyaya yako. Inkhondo pane nkhondo. Unohonda yakakura muzukuru. Zvikusokoneza manje. Zvikuwawa meji. Zvikurwadza chako chete. Ndopana nkhani. Ndopane nyaya. Ivhevi nganoguswa tsitsi. Izvozvo anofanira kugerwa musoro wake. Uchene meji. Uchene. Ndiyambe nchito yachombo. Chitanga basa rekumubatsira. Ndiyambe. Tanga basa. 3 days aripo pano. 3 days ari panapa. Ndichimuthandiza. Ndichimubatsira. Kuti akapita kumweko. Nokuti akaenda kusina mubatsira. Kumana lini pomwe. Amuona nefuta anotiza kuendera. Popana achapatana kutogadzira vankwari. Panapa ndakutogadzira so. Hapana panotiza chini. Wambesesa? Kuchira manje. Bwino. Saka chitsvaga ireza mwana gero. 3 dzichimara. 3 days dzichipera. Ndakupita manje. Ndakufanira kuenda ikoko manje. Utsvage kubira gasiro nekufambisa iwe. Unotsvaga mari yefuel chete kufambisa. Ndikuthandisa. Ndonokubatsira. Tambezana. Tawira. Pandibe kubiri meshi. Inini hana mari denda kubatsira yekufambisa. Asi utsvage mwe iwe ubai Asiwe wacho. chitsvagawo yo baba wacho. Tambezana. Tawira. Bwino. Kanengo uyo rapa vana Kanengo arapa vana